ikanoiwana manduwe tinokutambirai kunhau dzomanhoko dzozuva romakumi mairi nonhanhatu mwedzi uno waGumiguru. Henrietta Rushwaya kwai agosungiwa inogoridhe rinosvika makirogiramu matanhatu raanga achida kuenda naro kuDubai zvisiri pamutemo. Asungiwa panhandare yondege muHarare. Tichakunyepai kuti taziva zvimwe. Bhasikoro rinotekaidza fundo yewapwere munyika kwairi kuramba kubopa mabhureki. Izvi zvaitika nokuti hurumende yakatoreketa kuti yakabvumirawo zvikoro kuti vakwidze mari dzezvikorozvo paribe kana chinovamisa. Kane Matema agoti vabereki varibe kana kunyora tsamba kuhurumende kuti ireke kugokwidza mari dzochikorodzo. Waribe kana kufungawo kuti wazhinji vanhu vari kutambura kureketa kuno. Idi indori njandionera kuwapwere wazhinji. Chamutengure chiri paBeit Bridge pazambukopo rinobatanidza Zimbabwe neSouth Africa chiribe kana tambochiona. Kureketa kuno magonyeti kwai agoita mutsara unosvika makiromita 13 akamirira kuti wakupfuure pazambukopo. Kureketa kuno kwai wagotosvika kuMessina muSouth Africa. Idi Zimbabwe inoramba ichindozviitira kuti zvinhu zviomere idi. Hurumende yazvitanika mukuedza kwayo kuburisa kuti iyo ndiyo inosimba. Yazvitanika kuti ndiyo iri kukonzeresa kuti makanzuro mumaguta areke kugotekaidziwa zvezvino. Yareketa nyasi kuti wana mabharani novakuru kanzuro yoHarare Chitungwiza Ruwa Pabodzipo noWepworth vakufanira kuti vasaine mapepa okutangisa basa anoti vanobhadharwa zvichienderana nokutekaidza kwavo basa. Izvi zvava zvabuda pachena kuti ndiwo wagere hunde uye ndiwo wakabata matomu ari kuita kuti makanzuro areke kugotekaira zvezvino. Kuno wapwere wairi wakasungiwa wakunzi wakauraya musoja makuno yano. Wapwere wando kumasvingo wari kunzi wakauraya musoja nopfuti yache apo anga ari kukuba amai wavo. Paribe agoziva zvizhinji asi magweta anorwira kodzero dzevanhu atoti ari kumiririra wapwerewa. Ticharamba takaringa kuti tigomba kuti zvinenge zviri kutekaira sei ikweyo. Kuno kamwe kandege kadiki kapwanyika munzvimbo inogara mhuka iri pakati poZimbabwe noZambia. Nzvimbo iyo Chirundu pai ndiyo kwawapwanyikira kandege ka. Patopfa mubodzi pakakuwara mubodzi asi mumwe wavo aribe kuboeka. Peno adyiwa nozvikara kana kuti ateteretsiwa nowari kumhepo paribe agoziwa. Kambani yawamasiyiwa yoLiquid Telecom kwai yagokwanisa kusimudza mari inoita mamiliyoni okuAmerica 300 kuti iite basa rokuunganidza umboo hweAfrica. Tinoramba tichindotenda nokuita basa rii. Muchiitiko chiribe akajaira munyika yedu yeZimbabwe kwai bazi rinoringa nezvomutero roZimura ragokwanisa kuunganidza mari mumwedzi wakakunguru kusvika mumwedzi waGunyana inosvika mabhiriyoni omuZimbabwe 50 iri basa rinofadza nokuti mari iyi kwai yagopfuura yawangu wakaringira kuti wachawana nozvikamu 30 noribodzi kubva muzana. Toramba tichiuchira manja kana wanenge wagonawo. Tiringedzo pasi rese. Makuwerere kunyika yoSeychelles nokuti aiwari munhu anokwikwidza mutungamiri wenyika musarudzo kwai ndiye agowina sarudzodzo. Akunda mutungamiri wenyika chikaita chisioneke mudzi webwe munyika iyi. Akunda nozvikamu 55 kubva muzana. Idi tinoti kamhepo kadai kagobhurawo nokwedu kuno. Nyika yeAngola iri kuitiwa zvokuratidzira nevanhu vasiri kufara nonyaya yehurumende yawo. Kureketa kuno kwai vanhu vanosvika 100 watopisiwa mujeri nomutungamiri wenyika. Wazhinji wabva watotsvomwa kunyanya nokuti wanga wakaringira kuti zvichaitika bapo kare kubva kubisiwa kwakaita Eduardo dos Santos. Idi zvimwe zvinhu zvinodochinja ba. Mukahatikidzwa kanyasi kambani yeMTN kwai yagopinziwa pamushishi kunyika yeAmerica nokuti kwai iri kufungidziwa kuti ino vanhu voTaliban vanoita
basa ikweyo. Idi tichagoramba takalinga kuti tione kuti zvichatikayira sei. Tiri papo mabi angu togumira pano ndini wenyu Mhandiwe Wonhau.